dzichiverengwa naClemens Chipuja. Vakomana vari kurira muno muZimbabwe kudivi resungura. Peter Moyo Dewa anofamba neutakataka express nemukomana anonzi Tatenda Pinjisi anofamba nechikwata chesoft sungura generation band vari kunze vari kuronga nhau yekuita collab gore rino ra2024. Tatenda Pinjisi anoratidza kufara kukuru nealbum rakabudiswa naPeter Moyo anofamba neutakataka rinonzi Ndiwe uri kupisa, rakaratidza kurongeka zvikuru sei pakuimba kwaDewa. Maimbiro aakaita anoratidza unyanzvi uzere pakufamba pasungura. Peter Moyo aratidza kushamisika zvikuru paaridzirwa gitare naTatenda Pinjisi achiridzirwa nziyo dzake dzaakabuditsa dziri kupisa pana Ndiwe uri kupisa. Aratidza kushamisika zvikuru nekuti basa rake raratidza kuti riri kuyemurwa zvikuru sei nevamwevo vaimbi vari mundima yesungura. Pinjisi anoti iye Peter Moyo munhu waakayemura kubva kare pamafambiro ake aaita neshungu dzaakanga ainadzo pandima yake yekufamba pasungura. Iye zvino unyanzvi hwaainahwo haumbomushamisa nekuti akazviona kubva kare. Vanoona nezvemumhanzi muZimbabwe varatidza kufara zvikuru pavaona this combination iri kuda kuuya gore rino ra2024, Tatenda Pinjisi featuring Peter Moyo. Nhau dzamakadai kuteerera dziri kubva kuno kune pemero yeMoyo FM. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.